can't always focus on the liberation heroes that fought the liberation struggle. If I do my maths for you, the youngest liberation fighters in 1979 at independence must have been 16, which means that there must be 55 in 2018. If you say that the only liberation or the only national heroes we are going to have are the people that fought in the liberation struggle, in 30 years' time, we won't have any national heroes. So we have to broaden the definition of heroes. Zimbabwe now needs economic heroes, because our problem is economic. And this is what people like Morgan Tsvangirai stood for. Vezan Waripana, Dova Kabonda Morgan. Tisa Mamatisa! Tisa Mamatisa! Kana uchida kuti Zimbabwe ende mberi, unofanira kushinga. Kana uchida kuti nyika ende mberi, iwane courage and bravery. Ndo chidzidzo chekutanga kubva kuna Morgan Tsvangirai. Chechipiri! Chechipiri! Ndechekuti, aiwazve! Manawe Zimbabwe. Zvinyime manawe Zimbabwe. Yima mhuri yako manawe Zimbabwe. Kana uchida kuti Zimbabwe iende mberi. Sacrifice, service and sacrifice. Ndo chechipiri chatinofunda kubva kuna Tsvangirai. Chekupedzisira inonzi determination, perseverance and persistence. Baba, mazinzwe, Baba, vakakwanisa kuti vazvambaradzwa naMugabe, vakanogara naMugabe vachiita nyika iende mberi. Ngatichiregerai machinja ese ndozamunoterera. Pandinopedza kutaura anoti haasi munhu weMDC. Ndozati pandongopedza kutaura muchaterera zvakanaka, topedzesa basa redu zvakadii? Tiremekedze mhuri yekwaTsvangirai. Tiremekedze president wedu, President Richard Morgan Tsvangirai. Nokutendai nokuteerera. Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. We love you because you are disciplined. Hakuna hondo inorwiwa nemasoja anongoti washuta washuta. Pano hapaitwi popopo. Tinoti kana tati shuta imoshuta. Tikati musashuta musashuta. Handiti? Ava vashuti ava mukuru akamiririra. Bato, nokuti chaindavo kunochema ikoko. Hatindi kuti munoti tinonyadziswa, handiti? Saka ndokutendai nokuteerera. All the leaders, thank you very much. Youth Wing, toda kuti muteerere. Thank you for listening. We are going to listen. Kuna mai muchinguri vachipedzisa mashoko avo tichifamba nebasa redu. Nokuti mukatinyadzisa, nesu hatisumuki. Musatibvisa mbatya. Thank you very much. Mai muchinguri, sunungukai machinja ane rudo aya. Machinja ese ane rudo anopiwa. Corona we. Corona we. Corona we. President Tsvangirai devanga varipo ndozvakude vataura mashoko andataura kutombonyarara. Toterera. Thank you very much. Hallelujah. Hey. Pano ndiriwo mudzimai waTsvangirai. Ndiri munenge nawa nyakuenda Susan. Munoda kuti muzviziwe kuti kana pava pamhuri tinobatana nyangwe tiri mapati akasiyana asi tinobatana kana pari parufu. Ndiri murora pano ndauya kunochemawo nyangwe ndatumwa nehurumende asi ndiri murora kuno kwaTsvangirai. Ndoda kuti mupaziwe ipapo. Ndinoda kuti mabasa ava Tsvangirai anotaura ega
ne namba dzewanhu dziri pano. Zvinoratidza izvo character, ma values ayaitedzera. Munhu wakanga achikoshesa munhu asati azvifunga iye pachezvake. Zvakare munhu wakanga achibatanidza wanda wemuZimbabwe. Saka isu kushanda kwatakaita naye muhurumende tichichinja zvinhu pamwe nekubuda neconstitution itsva yatitsvitsa panhasi kuti tiwane madzimai akawanda muhurumende muparliament, tinoda kumutenda nekuti wakanga aripo achida kuona kodzero dzemadzimai tawanda. Madzimai ngatifarei, murume wakabata basa iyeye. My friend, my brother, Morgan Tsvangirai, in this coffin here lies a great African, a great Zimbabwean, and a hero who should have been accorded a proper hero's burial in Zimbabwe. Amaduku, vaitaura nyaya yekuti ngatinyorei constitution asi vanga vasina kutoenda sei kuvanhu. Toro kuvanhu vakanga ari mubhabhatidzi mukuru wevanhu ndivatsvangirai vakati handeiso. Handeitotaura nevanhu, handeitotaura nevashandi. Ndopamakazoona maprofesa akuuya pana professor of professors. Because if you are able to lead a professor, you are a professor. If you are able to lead an engineer, you are an engineer. You are able to lead an advocate, you are an advocate. Mudara uyonga ari an engineer, an advocate, a professor. He was everything. University of wisdom inobva kudenga kuna Mwari. Ndosaka ndichiseka zvangu kazhinji kana tiri muutungamiri. Vamwe vanofunga kuti kanzi waverenga mabhuku waenda kumberi. Maleaders akagara apa, maleaders, because God is in the business of deploying leaders to be in charge of his people. Ndosaka mukuru uyu hapana record yake haidonedzwe pasi nemumwe munhu. It will stand forever. Books are going to be written about Morgan Tsvangirai. Foundations are going to be formed about Morgan Tsvangirai. We did not budget for this thing. Zvinhu zvakatiwirawo. But we are where we are, but we know that where God is, there is a way. Chandinoziva ndechekuti gore rino, iro rino, gore rino, gore rino, gore rino. Vamunangagwa vakapabuda, vakapabuda, ndienda kumusha. Because ndoziva kuti gore rino nemudhi yatiri kusumudza munyika. This is going to be the vote of all votes. We cannot afford to have 37 years of disappointment and then want to repeat another 5 years of 37 years. Takanzwa mudhara wanga kuti we have brought a new dispensation, a new era. No, it's a new era. Because we did not correct the problem. The problem is the governance system. Takati ngati chinje maitiro anda kuti ngati chinje munhu. So kwatiri is about the character. Kwatiri is about the culture. Kwatiri is about making sure kuti tinonosandura mabatiro nematungamiri wanoitwa vanhu. Toremekedza utungamiri hurimo munyika. Toremekedza vanhu nemagariro avo. Ndozvakataurwa naPresident. So gwara tinaro.
Baba, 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 baba